baba yaya ne mafaro kureva kuti everyone get ready yangu bekusunda nyama Alexa sikakiere mafaro tibobo wa stress pole pole vaivane goloneve vavari okuda kuparadza rudo rwatakavaka nevaiveive vaivane goloneve vavari okuda kuparadza rudo rwatakavaka nevaiveive takazviona vaivane shanje vavari okuda kuparadza rudo rwatakavaka nemwoyo une rudo rwese takazviona vaivane shanje vavari okuda kuparadza rudo rwatakavaka nemwoyo une rudo rwese zvavo murudo iro rudo vatekesera neronana zvavo murudo iro rudo orasara nemuviri pasina mari anzisiya murume vacho daya mai vanzi rudo here pasina mari anzisiya murume vacho naiyave inzwa idzidziwe maive mwana vangu upenyu hwakaoma maive mwana vangu dai vakadaro tichangobva mukudanana zvino ndaitei dai vakadaro tichangobva mukudanana zvino ndaitei kupesanisa mwaka pamwe nenguva ezviitiko zvinoitika mukurarama. Aripo makagona kupesanisa mwaka pamwe nenguva
nezviitiko zvinoitika muupenyu. Chinoaiwa nacho naiwe, chinoaiwa nacho naiwe, chasingadi kurarama upenyu ari kurarama nhasi, anongoshwira wemberiwe. Chasingadi kurarama upenyu ari kurarama nhasi, anongoshwira wemberiwe. Chinoaiwa nacho naiwe, chinoaiwa nacho naiwe, chasingadi kurarama upenyu ari kurarama nhasi, anongoshwira wemberiwe. Chasingadi kurarama upenyu ari kurarama nhasi, anongoshwira wemberiwe. Shunguaiwa nazo naiwe, chasingadi kurarama upenyu ari kurarama nhasi, anongodawo wemberiwe. Chasingadi kurarama upenyu ari kurarama nhasi, anongodawo wemberiwe. Ngoma yacho kutapira kunge uchi. Alexa Kelly Prosper. Sheki shekede masibaba vanolema pahepwesi iwe gai kuti ta. Rechi rechalo pole pole Kristo gara terera. Barure wengito talent kuseri iswa kuseri kwacho machi
terera uso Robson Marinjire Pajosa What goes around comes around. No mara Manchalima mfano haka fupi ye Mukumba Mark Moyo Transporter Dr. Mishek Mukumbira Pajosa